Nyaya iri pano ndeyenyu, ndimakamhangarira vakwasha venyu mushure mekunge vaine matata pamusha penyu. Muchiri kuyeuka here ndichitaura nyaya iyi vakwasha venyu varipo ndichiti endai munogadzirisa chivanhu chedu kuKariba mukatora mwaka wakati rebei muchiziva kuti chii chaikonzera kuti zvidaro kuzosvika mukwasha azoita musikanzwa yekutora musahwira watinoenda nesu akauya nezvinhu nenzira isiri yatikatara. Saka toti mhosva inani pakati penyu? Zvakwamuri imimi sekuti munotonga musiti chii, kufunga yacho munaiziva. Hongu, asi ndangoda kuti muzive mukwasha takataura nyaya yake muno varimo kuno maamuripo usiku. Ehe, tikatenderana kuti zvinhu zvinotorwa zviri mwana wamusikana akafira kungwasha kuKariba, akafira hake kuno kumba. Saka zvinhu zvaifanira kutorwawo mwana ndeyanga asiya ataura kuti zvinhu ndezvevana vangu. Saka unodawo kwechivanhu chemunhu nechivanhu chemunyika, tikati zvinhu ngazviite sei, ngazvitorwe zviparadzwe, nekuti mwana haagoni kupiwa pfihwa raamai, haagoni kupiwa zvinoshandiswa naamai kana zvipfeko zvaamai, ndokunge zvavakaparadza kana midziyo. Kana vachichengetera vana vanokura vochengeterwa zvinhu zvavo. Uyu mukwasha anenge aida kushandisa imba kuti abhadharire vana, ndokutaura kwakaita mudare muno. Kunyangwe ane mumwe mudzimai, taiziva hedu kuti munhu ari kunzvenga nechigumbu. Saka mukwasha akazosvika pakuita zvaakaita nenzira isiriyo, akaudza zvinhu zvavava nenzira inasina kutenderana naye. Pekutanga ndakamuripisa kuti iwe kubata midziyo iyi imhosva, ndakamuripisa kuti hauna kodzero kubata midziyo iyi. Rwepiri handiye akabata, zvino apa abuda aenda kunze kwenyika. Saka ndatora inini ndakaunza svikiro redu kuti riende noona kuti zvinhu zvakachena here. Svikiro rikatarisa, handisati ndavandiudza kuti rakati kudii, vachatondizivisa zvakusangana kwedu. Ndikavaudza kuti zvinhu kana zvatariswa zvaongororwa pachivanhu, chizvitsvagirai imba yazvinopinda kuti zvibatwe nani nemasahwira ari ipapo nanatete vachiverenga vachiisa chii. Ndanga ndakamirira kuti ndione list yekuti zvii zvavakaona zvavakaverenga, handisati ndariwana. Ndofunga nhasi vangu ndingauya naro. Munhu akasiya zvinhu paroad, ndikati hakuna zvinhu zvinofanira kusiwa panzira nekuti munenge mafumurisa nyika yedu, mimafurisa mhuri yedu. Saka ava zvakaitika vasipo, vachisvika vakaona zvinhu zvaita sei, zvaitika zvasvika nokudawo kwokuti unoona zvinhu zvakadai unodumbirwa, unoita hasha. Ndofunga ndopakakanganisika zvinhu zvese ipapa. Ndikavaadvisa kuri vana Mubaiwa kuti ngaitai so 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 kusvika ndazoudzwa kunzi zvinhu zvarongedzwa. Ndanoziva kuti zvakarongedzwa pai nhasi vachandiudza kuti zviri mumba here kana zviri pai, toona kuti tingaite sei dambudziko nemhosho ine mukwasha wavo. Mukwasha unge ane mhosva, imimi zvekare mune mhosva nyika yenyu. Saka handizive pamungagone kuda kunditsanangurirawo kuti masvika makaona zvakaita sei. Aiwa, ini ndasvika ndakaona sekuru, ndakatora sekuru, sekuru ndovaongorora, zvikanzi aiwa zvakanaka, asi zvinhu izvi zvakanaka zvakare zvazvinoita ndezvekuti kana maita matare namambo ngazvidzokere kwazvakabva. Nokuti apapa zvinhu izvi hazvisi zvembatya dzemukuwasha neuniform dzemukuwasha manga magova kudhara saka zvinhu zvanga zvisarira vana vavo zvekumba ikoko nditika imi maifanira kutora mubhedha nechitofu chete zvinhu zvese zvanga zvarongwa navabereki vavo handitika saka ndakazoona mukuwasha auya nezvinhu zvese kuno saka ndakazodii ndakazotomera samoni kwamwe nditaure mukuwasha kuti zvauya sei zvino handingachengete zvinhu zvemukuwasha ka kawodrop mbatya dzemukuwasha dziri mumba muya dzirimo zvese asi zvangu zvemwana musikana ndakagova kudya ndakapedza ndobva tadimura pakati nepakati midziyo akati mapana aya vana vangu kana vakuuya kunoku vanoshandisa izvi nditika imi mitorewo zvenyu zvanga zvasara zvanga zvasarira vana Saka zvakabva zvauya zvese. Zvese akatora mota ndokuhaya zvese ndokuvaisiya panzira. Ini ndanga ndichipona ndiri kwaMutare. Sekuru muri kuti eh, kwakauya wardrobe ine mbatya dzemukwasha. Yeah. Vanga vane mawardrobe maviri. One ndiravaisira mbatya dzavo mwana wangu wechisikana rakatorwa. Ndovasiya mbatya kawardrobe kadiki kane uniform dzevana mbatya dzaive baba wacho dzaisenza kumabhoti zviri mumba imo mukaodhuku hamuna mbatya dzechikadzi ndakabvisa kudhara ndokuziva masaga bag mambare bag ane mbatya dzeke mukuwasha uniform yekumabhoti kaishanda zvirimo imomo ndizvaakayozana nazvo panzira Paive nemutauro here wekuti imimi makange muchigu muchiti mune mune gadzo rekuda futi chi zvinhu zvanga zvasarawo? Zvanga zvasara zviviri chete tanga tashaya moto kamba chitofu chemagetsi nomubhedha. Pane kureva here kwamaiita kumukwasha kuti muda zvinhu kuti zvingaite zvichiramwa Aiwa. Ozokupai zvinhu Ko zvanga zvangu. zviri aiwa ko ko zvanga zviri zvangu zvanga zviri zvomukwasha here ndaizvipopa chiini ah, zvanga zvisiri zvangu. Saka kureva kuti haasi matata ka ihembe dzemunhu mupenyu ka dzemukwasha. Eh, hembe dzake dziri kumba ikoko saka ndati inini ndodzichengetera chii hembe dzemukuwasha inini ndakati nasamoni pana kuti wauye titaurira havana kuuya Muipe makanyora here zvinhu zvese zvakauya? Ah, nekuti hazviite kana kuti handisi sahwira zvoita sahwira wavo sahwira wokwavo kuti inini but ha dzinoitawo here Saka zvinogara pano. Zviri kwamba sekuru vakati musazviise mumba musazvisomba vakaitsvaka ichi onepa mune zvisa motsvera tende morepa handiti ka kana maita matare namambo mambo kana apedza matare mozvidzorera kwazvakabva izvi kwete kuchengeta pano kwete ndezvekukwasha Saka maitarisira kuti kana dare rapera muchazozvitakura zvekare nimi modzosera. Ndozodzorera kwakare kwazvakabva. Munosiya maiso paroad. Ndaiwa handisiye paisa ndisiya ndaisa mumba mazvakabva. Ko kana akiya kana kuti pane munhu. Eh ndongobvunzwa varipo ikoko ndoitawo sei kana kukanzuru ndoenda kukanzuru nekuti handingachengete mbatya dzangu ka. Asi stove yamaida yakauya. Eh zviripo kuma. Yakauya pazvinhu izvozvo. Eh nezvemagetsi chokoti chemagetsi. Kati baba kumusha ku eh, hakuna magetsi. Sevana vangu ngavashandise magetsi aya. Chitofu chemagetsi. Asi chitofu torai chandakaweredhesa ichi chezvirango. Saka muri kudzorera here stove yakauya yemagetsi? Haikudzorera. Kwaisi yangu kaya ndiwe. Ndiye vana kaya. Ko vana venyu vasikana vari kuti kudii? Vana venyu vana vangu vari kutomirira dare rekuti imwe munoita sei? Pokupedzisira paya muchiri kuyeuka here zvatikataura nhai sekuru kuti mukuende kunotora chii nechii nechii? Chitofu nemubhedha chete zviviri chete. Ndozvatikataura? Ehe zviviri chete. Saka makanonoka nei kutora zvinhu izvi? Mari yanga iri shupa mumaoko. Mari yakauya mukwasha takamuti abvise mari yakauya. Takaronga kuti imimi hamuende ikoko kunoenda ani? Vana. Vana. Ehe. Mari yasvika hamuna kuvapa instruction kuti vaende. Aiwa ndakavati ende munotora zvinhu zvenyu. Ini handiende kundiri baba. Saka hamuone here kuti isusu takakonzeresa kuti mukwasha atizvidze kana kuti atituke nenzira iyi? Nokuda kuti takamunonokera kuuno kwenyu. Hongu, munhu akatadza. Asi hamuone here kuti isusu takazomukonzeresawo? Hameno kuti imwe mungati sodare nekuti chiwo ipapo. Hameno mhofu manga muriko, simukai mutaure. Pamusoro rechangamire. Eh, nyaya iyi sematongerwo atikaita padare handiti tanga tiri munzira yekuenda uko. Shuwa makasvika changamire nemari handiti. Asi isu sevana hataigona kusumuka kuenda kunoona sezvamakataura, handitika? Baba vasipo, baba vangu vaenda kurufu, handiti? Tiri muprocess iyoyo, handiti? Hatina kutora, hapana kutora 2 days, mukwasha ndopakazodhamba zvinhu papi? Pamba. Baba vari munzira kuuya. Saka isu sevana taiita sei? Go ahead tinobva kuna baba. Ndopatiri kutaura kuti hazvina kutangira ipapo. Mukwasha akambotumira mari pokutanga kuti muende unoona, kudaenda sadombo chete. Ehe, tichidzoka futi padare makati Tikamukorekta, tikati taakukuripisa. Tamuripisa mhosho yake, akaripira zviripwa zvekutanga. Imi maifanira kungosumuka semhuri muchienda kunoona nokudzoka, nokuti mumwe wenyu aiti ada kuenda kubasa. Kwaenda ndege inobhukwa, ine return flight. Hongu, ndopanzisa changamire, handiti? Asi ndiyo here nzira yaakazotora yekuya kuzozoramwa? Baba ava havapo, isu sevana hataikwanisa kuendako tisina kupiwa go ahead nababa. Nzira haisiri iyo, ndosaka panzi nachangamire akapara mhosva. Akapara mhosva. Kurevera kuti nzira yakashandiswa nemukwasha iwrong. Isu futi hataikwanisa kuenda baba asina kuti pachi go ahead, handiti? Baba vangaenda kurufu, dai baba vanga varipo, handiti? Takadhileya isusu, hongu, taibvumawo kuti chi tine mhosva, tisi tikudhileya chi mari yauya, handiti? Asi hataikwanisa Pane kusimuka nguva baba yakareba vasipo. zvakadii hanzvadzi yenyu yashaya? Ah, 20 gore, asi nyaya yatakabva kudare zvamai manje. Mari yakazouya baba vaenda kurufu? Yes, changamire, ndo vakasvitsa mari iyo, hapana kutora 3 days. Zvinobva zvotevera. Yes, baba vari munzira kuuya kunoigwa shashi wavo kupi, handiti? Isu sevana, handiti, tamirira baba, handiti? Totoronga semhuri. Mumwe wacho aifanira kunge ari sara pavana, anga kwamutare, handiti? Vana vaifanira kuenda tasati takwana. Saka taigona kuenda here baba vasipo, tisina kukwana semhuri, tichizovapa result yataifanira kunge tichidzoka nayo papi? Kwachangamire. Handizivi kuti baba maida kuti vaende here? Aiwa, baba vanga vasingafaniri kuenda. Saka maifanira kuenda, nokuti baba ndakavarongera muno, vakakurongerai chaka chakumisai mari. Baba vaenda hauko, foni inoshanda, baba taakusunga kuendo rwiya, kuitira kuti isusu tiganhure mitauro iri kuitika manje, nokuti mukwasha wenyu haasichanzwisisa kuti mambo vari kuita sei nevana vemudunhu mavo. Mhosva yakuenda kuna changamire, asi vane rimwe here nevana vari kurerera here vanhu ava vekwaBandera? Ndokusaka mukoma kaona asina kuzombotaura neni pokupedzisira, akazomboita decision iri wrong yaakaita, nokuda kuti isusuwo takaita decision iri wrong yekunonoka. Tese takatadza, vekuno naiye. Alright, maita basa changamire. Matsanangura kuti pese pakatadza, asi ini sekuona kwangu, kunoku kwazonyanya kuti midziyo yaifanira kunge yakachengetwa pakanaka pachivanhu chedu, kuti mvura yedu inogona kukanganisika kana zvinhu zvedu zvinogona kukanganisika. Saka ipapo ndepana ndichitarisa kuti midziyo iyi yaifanira kunge isina, yaifanira kunge yaka ngaiswe mumba makanaka, nhau ichidi ichifamba, because zvaakuzokonzera vanhu vakawanda vasiri vemhuri iyi, asi kuti vari vanhu vemhuri yamambo Churu, inenge yakuzokonzera yese nenyaya yemidziyo iri pai, iri panze. Pandazobata, pandanzwa pavari, vari kuti iye mukwasha mupenyu akatumira hembe dzake kuna tezvara vanova asiri mwana wavo. Ndo kuona sekunge ndaona senge maomerwa ipapo, ndizvo? Asi mbatya. Zvavaomera kuti vachipinza nehembe dzemukwasha mumba mavo. Alright. Iyo varivo vari kuchema mwana wavo. Chema mwana wangu, undipa mbatya dzake futi ne. Ndo pavari kutya kuti hazvine here chimwe chivanhu chisiri chivanhu, ndizvo? Alright. Ndo zvavari kutyira chete. Saka hama dzemukwasha uyu dziri kupi? Vari ku takakutuma Makande. mapurisa akaenda kumakande, akashayiwa nomumwe chete ariko, ndokwabamunini. Saka vatori neukama namambo ariko ikoko pamusamba Karumba. Asi uyu munhu uyu ndakati nini nhasi nditaure nababa Mhofu Bandera kuti vaende kunoita zvedu zvatofanira kunge tichiita. Zvake zvamati imi muda kutakura kudzosera uku, isusu tichamunyorera tsamba kana kumufonera ari kunze kwenyika, anofanira kutidavira kuti akapara mhosva mudunhu redu yepiri yekuunza zvinhu zvevanhu vapenyu iye mupenyu kumusha usiri wake. Yemunongozviona baba, zvinhu zvemukwasha handichekeri. 1 2 mvura inogona kutadza kunaya nokuda kwokuti matata anofanira kugovewa gore risati rapera. Munomu tine mutemo wekuti munhu achishaya sanhasi, mangwana acho toti zvinhu zvake zvese ngazviite sei, ngazvigovewe zvipirwe vanhu. Zvino yenyu yasiyana nekuti iye mushakabvu ndiye akasiya ataura kuti zvangu ngazvisarire vana. Zvino murume mukwasha wenyu ane mumwe mukadzi ada kuti mumba mupinde vanhu, zvamuremera. Ndosaka ndati inini vakafa vanogona kusolva nyaya dzavo vega. Tikanyanya kuvaendera pamberi isusu vanodzokorova isusu vapenyu, nokuti handione mwana achifara ari paari paye achiona zvinhu zvichinaiwa zvake kwete zvemukwasha uyu. Handizoona zvinosimudza mhepo kumhuri kwaBandera. Chekutanga. Chepiri, nyika yese inosekwa. Tarisai paBandera pane zvinhu zviri panze. Vamwe vanhu vanoona vanenge vachiteerera vachiona nyaya vachironda nyaya dzedu. Dai tisina kunyanyodhileya zvakadai hazvaigona kusvika pakadai. Ndosaka ndati inini mhuri yekuno kwaBandera tine mhosva yekudhileya. Tazoitirwa zvisirizvo nemukwasha akapinda munyika medu nezvinhu nenyaya yekudhileya. Tashaya manje wokusunga munhu mukwasha ari kunze kwenyika. Vese vachinja mafoni. Kana uya aipinimidza nevana venyu kuHarare uya, foni number dzake dziri kuramba. Saka ndokukurudzirai kubva pano, torai masahwira mubvise zvedu zvinofanira kubva pazvinhu izvozvo. Zvake ndodzorera ka. Munodzorera nei? Handitsvaga motokari. Nokuti zvinhu zvokukwasha kazvipararira kamwe. Kana mazvigona, kana makunda kuzvidzorera chai. Muri kunozvipa ani pari zvino? Pamba pacho pane munhu here aripo? Mwana kana woukama? Havanoziva baba vacho, muina baba vacho aripo, vanovaziva. Tinokubetserai, tokupai nwadhi, motora zvenyu zvofanira kutorwa. Musadzorere zvisiri zvake. Dzorerai zvake. Zvake chandiri kuona apa ihembe. Mimwe midziyo yese yakunzi yakasarira vana, ndaikumbira kuti muchengetere vana zviri kuno. Handi zvava zviri mumba zvichengeterwa vana. Chindichengeterera zvinhu izvo zvevana zviri kuno. Vana vakakura movapa zvinhu zvavo. Saka vana vacho manje havasi kubvumirwa kuti vaona amai vavo. Handifunga vana amai vavo 4 vakasara, handidya hana musara pavana. Saka mukomana ari kumba uku, ari kuHarare uku, handidya haasi kuda kuti vana ava vaende kuna ana amai uku. Vanorwa vega, mushakabvu acharwa ega, iye musarwe imimi. Imimi itai zvedu zvematata kuti mvura inaye, tisazoshorwe nokusekwa nenyika nevanhu. Tisazokuripisai imimi muri mune musodzi pamatare. Zvisiri zvenyu chidzorerai, zvedu isai mumba, asi munotaura iye mufi unorwa ega. Maita ibaba. Nyaya yedu Baba, Baba.